Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Magadi Segur. Alhamdulillah, ini mkoma robindino simba jaisu. Anditika. Sure, Ndibona makachina nasi. Vazukuru, muzukuru. Weku UK. Ndiye akati sekuru, ndaona hembe dzinenge dzakangoreba. Doesn't matter ndedzerudzi hembe sekuru ndati as long as dzisina zvimufananidzo asi kana dzakangodesignwa zvakanaka aiwa iyi hembe saka zvikanzi aiwa sekuru ndafarira kuti mupote ndichikuona makapfeka bosi ndinoona maIndia kuno type netype yevanhu saka ndakutengerai saka alhamdulillah kuchena kwandakaita ndakatengerwa nemuzukuru zvikanzi sekuru maropafadzo ndinokutendai saka ndoda kuti muwedzere kuramba makapfeka zvakanaka saka ndinotenda chaizvo saka tinenge tiri kuseri kwekamera anotoona kuseri kwekamera ndozvakaitira ndosaka ndichita kuti mukoma Robert nguva dzese vanogara kuseri kwekamera ini ndinoenda pamberi pekamera saka munhu saka vazukuru vari kuona kuti sekuru pane hembe isina kupfeka iya ndakaona inofitana nawo saka ini ndinogara pachena adi yangu munogara kuseri kwekamera saka kuseri kwekamera muchakohwa kuseri kwekamera anditika pandakabhuya sekuru muchinge mabva kuSouth Africa makataura kuti no pane nhaurwa kana kuti urongwa pamberi apa kuti muzinge muchienda kuCape Town zvino vanhu vanonetsa kunzwisisa tichingobva kutaura izvozvo kana tichingobva kuzviburitsa vamwe vanobva vatanga kutofona sekuru vari kuya kurini vari kuzogara paaiwa zvakataura nasekuru hamuna kunyatsozvinzwisise saka kuti munyatsodzogorora urongwa hwacho kuti hwakamira sei ipapo uye zvokuti vanhu vabva vaziva kuti zuva harisati rapo asi nekufamba kwenguva zvinhu zvichazenge zvapo mukoma Robin ndinoti inini zuva handisati ndaanaro nekuda kwokuti muzukuru akauya ndiri kuSouth Africa ndiye akauya semudzimai akati ndagara pasi nemurume wangu sekuru ndinoda kuti ndikupe nzvimbo musvikewo because nzvimbo iyi hamusati maishanya saka imimi sekuru toda kuti muuye kuSouth Africa. South Africa ndagara ndichienda but side racho ndio kunonzi kuCape Town saka ini ndakamutaurira ndikati muzukuru handikwanise kugara upstairs nokuti vazukuru vandinobatsira inini vamwe vane motikari like kuSouth Africa vanhu vazhinji vane motikari saka ndine urongo hwekuti kubata kwatikuita mwedzi uno watiri kuteera uyu watiri kubata uyu paunenge wakunopera pai ndo patiri kutarisira kuti tichangoenda kwemazuva maybe it's 12 days that tichange tiri panzvimbo 1 so munhu wese anenge achida kutiona kuCape Town ikoko tichatsvaga zuva iri vazukuru ngavanyatsa kunzwisisa kana ndati musi wacho iwo ndiri kusvika pa Robert Mugabe airport ndichange ndine vanasadari vangu ivo mukoma Robert vazhinji vari kundikumbira kuti sekuru ko iyo ndege asi mukoma Robert vane shaverere kusafira ndege ndakati alhamdulillah wendo unoyu ndichasumuka nawo kana vakaita mazuva maviri wodzoka alhamdulillah saka kuCape Town mukoma Robert vaiva nematambudziko ekuda kubuda pamedia ngavakasike kuitira kuti inini pandinosvika mukoma Robert wobudisa vanhu ivavo tozosara tichiita basa rese kuitira kuti mukoma Robert havana kumirira achapaula mukoma Robert vane machannels vane maprogramu amadzimambo vane maprograms akawandisa vamwe anana tateguru vamwe ane achida kubudawo pamedia saka tikuti aiwa gore rino vambopindwa nemhepo vari kuCape Town saka panguva yandiri kutaura wallahi date handisati ndapa mukaona ndaisa group kureva kuti manje chinhu chiye chaswedera saka wese anenge ari kunzwa paZim TV ngaangoziva kuti sekuru nawo varedi because kune muzukuru mudzimai akatati sekuru ndinoda kuti musvikire kwangu saka kana asina kundinyepera pamwe akangoya kuzongonditsvetera kuti ndigone kumubatsira aiwa kana asina kundinyepera achadzokera futi kuti sekuru mazuva ari kufamba ndinoda kuti ndisete group asi kana kune mumwe vanoti aiwa inini sekuru ikoko ko ndirisaga rinongotakuriswa chibage saka munhu akangoti sekuru kwangu ini ndio kunoita alhamdulillah ndinongoti move isa group racho tione patiri kunosvika location kuita kuti
handidi kuisiriwa kwokuti vanhu vakada kuzouya ikoko vanotambura kuti vakuziva kuti ndekupi kwamutangadula kuri nani. Isusu tinoda kugara padhuze nepahighway, kazhinji isusu toda kugara padhuze nepanofambika motikari, noti kune vane motikari, kune vane mota dzavo, kune vane mabhazi. Saka isusu toda panofamba lift yepublic, toda panofamba lift yemunhu pachezo ake. Saka alhamdulillah South Africa ndiri kuenda handichisina mazuva akawandisa, nokuti ndikuti ndikangoti ndikaita mazuva mashoma kune vamwe vasina kana passport ndo vatiri kunyanya kumhanyira vane mapassport tozoti vanouya. Kune vamwe vanhu vasina kana mapassport, kune vamwe vari kungoziva kuti anonzi achapola. Saka tiri kuisa pagroup tiri kuuya kuSouth Africa. Kana mavakuenda tichavazivisa nekuvapa date nenzvimbo yacho. Saka ine zvamabhumbira kundifonera vachiti saka vanosvikira papi, adresi iri papi, nekuti imimi neni tese hatisi kuiziva. Mukadzi munhu anozoti ndako haasa achapola. Kana vaenda tinokuudzai paZim News Beat kuti sekuru vakuCape Town. Munhu kana ndikadaidzwa for emergency zvekungoti munhu anogona kungotidaidzira chirwere zvekensa andingabude paTV ndichita kuti ndikumbomhanya South Africa, because ndikutarisa kuti within 2 days 3 days ndinogona kumhanya South Africa, because pane muIndia pane murungu ari kuti mukoma wake ane cancer. Saka cancer yacho iri spiritual. Saka inini kana anditi for emergency yaunditreat iye ndiye ari kutenga ticket. Saka handina need yekushambadza. Saka uyu urongwa kwandiri kutaura urongwa wokuti even ari kuno kana tichiti ndaenda kuSouth Africa handineve kuti ndavhara dari, vazukuru vanouya kuzorapa, nokuti munhu ari kuUK ndiri kumurapa pafoni ndichita video call. Saka vazukuru vanenge vauya panapa, inini kunoko panapa padare pane vanosara. So kana vasara vanhu ivavo, munhu akauya mudare munomu ndinotarisa pavideo call ndotaura nemunhu uye ndoona kuti chirwere chacho chiri kufanira kuwana mushonga. Saka vazukuru vasafunga kuti sekuru kana aenda South Africa vavhara matare. Handina kuvhara matare, ndiri kubatsira kune vamwe vari kuzvirema zviri kumiri nevasara kunoko ndoda kuvabatsira futi. Tinotenda sekuru. Ndiri kuona tine vazukuru vekuBulawayo. Alhamdulillah. Zvamira sei? Alhamdulillah. Inini ndingangoti kuti nditaura kuti zvamira sei, asi ndikuona zviri right. Nokuti Allah subhanahu wa ta'ala ndio vanochengeta vana, ndio vanoropafadza vana, ndio vanoita kuti vana vachinje kumadhaka kwavanenge vaenda. Saka handina dambudziko ndiri kuti aiwa neniwo ndiri kuzwa kusununguka. Ruzhinji rwese linondiona angagare kuabroad kuSouth Africa kana kupi, ndakutotarisa shanduko yekuti mwana achidzokera kuchikoro. Nokuti ndikatarisa ndikagara mwana anonakidza, but spirit kana yauya yakaipa alhamdulillah. Zvakangofana nedombo kana mheni kana kukurovera imba yako, iwe hauna chaunoziva. Saka baba vanga vakasangana nedambudziko maererano nemwana, ende ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti mwana wacho ari kunzwisisa. Saka ndinovimba zvinhu zvese zviri kuchinja mbichana. Saka alhamdulillah. Tinotenda baba makadizvi makadiriwo zvenyu madzoka. Tadzoka. Handitika. Zvamira sei? Tinotenda Mwari, tinotenda nasekuru. Tiri kuona shanduko. Kubva ipapa hatina kuzomboona dambudziko remwana kubuda kana kutamba nedzimwe shamwari, asi takatongoona ngekini takatongoona kuti mwana pari zvinezvi ashanduka wamwana. Kana kubuda mumba chaimo, kana dzimwe shamwari dzake dzinosimbosvika padhuze, kana kuve nehasha namai, kana kuti ukamutsurawo zvaaisimboita, iko zvinhu zvakachinja. Tinotenda kuti zvinhu zvatakapuwa nasekuru zvakabatsira. Asi kuhama dzedu idzi ndidzo hadzina kutozombovera dzambokomuniketa naizvo. Takatozodziona nezuro pakwatanga tichirodzawo, asi ndakangoona vari vanhu
kutomboita sekundivhunduka uvhunduka kutomboona kuti zvavanga vachiita zvavanga vachizama zvinenge zvakaramba zviri kudhirika kuti izvezvi ndakatombonzwa vachiti pane mumwe mwanasikana wavo akazonzi akadzoka manje manje asi anga asisina direction ngachingoenda akamboibhowera akamboida futi asi takatozozova kuti izvezvi takangozoona vanhu vagara vapamba vari vatatu tikaona iye musikana wacho avepo pamba ipapo ipapo tinoona shanduko mbeshai sekuru vari kutibatsira tinotenda uri sei musikana wakudzwa sei chii chawakudzwa right cho handichanzi hasha handichanzi sipo nemapepa handichaiti zvanhu zvakawanda veli saka hauchatozoti waidzwa sei hauchatozoti wairwara chii handiti izvozvo zvimwe wachaziva hatitika alright baba ndinoda kuti muchidimbi mutisana kuti mwana aita sei pamakazoti nditi kuita sei timunosvika tibatsirwa sevachapora ipapo panga pakauma kozi mwana akanga achitiza pamwe 5 days 12 days handiti mabaona asi mukati mekutsvaga kwechikoro kwemwana uko takasanganiswa naprincipal wepachikoro pabredio tichipinda maari anozikanwa nepana kuchipa asi iye anenge ane zviri paari tichipinda anosvika pakutaurira kuti pakuita nyai dzakanyanya kana kushama nyai nekubuda misodzi akati imi vanhu vaviri imi asi maakuda kutosvitsa zvekwangu here ndizvo akataura zvikanzi makambobatsirwa here ndikati isusu tinomboenda kuchiposi uku zvikanzi zviri pamuri zviri pamuri hazvina kumira zvakanaka saka tichitaura naye akatotadza kana kutotaudzana nesu ndobva abva atanga kutaura mumatare ake akutotaura kuti ndipandiri ndinoona shumba ndinodii ende plus vanhu munhu anouya pano pachikoro pangu aine zvaainazvo handitika ndinotomuona vamwe madzimai ndinotovaburitsa nemapesa avo ndichivati ngavaende muwaiting room muklasi mune maticha ndonomutisiya bhegi rako wozoita se wozopinda muno akataura nhoroondo yakakura akataurawo akati nditi munozviziva here kuti mutorwa kashoma kushinira asi munhu wehama ndiye anoita se anotokushinira saka ataura kudaro ndobva vakangozongoti vanga vakuti manje kana vakarova nyai vodzova manje vakudzova akati mozodzoka tazvinzwa kuti mwana anoda chikoro asi mozodzoka nechina mai ndivo vachazodzoka nemwana asi baba aregedzai hamufanira kudzoka nemwana asi mwana anofanira kutanga arapwa then ozouya pai kuchikoro saka isu taenda ndobva vakazouya namai
kuchikoro tobva vazoswotaurirwa uye achitoti pana baba pane zviripo baba vanofanira kuti vabatsirwe mwanawo mwana akatangirwa kudhara anofanira kuti aita sei abatsirwa asi inini pari zvino nzvimbo yemwana yapo asi nzvimbo yemwana zvayapo hatichakwanisi kuti mimi ndiku mwana izvinizvi kana asati arapwa pachikoro haafaniri kuuya nekuti vari kumurwisa vacho vanenge vakuda kumupinza mutsaona dzekungoti vari murove arohwe nemota afe saka fomu heri rekuti awane nzvimbo yefomu 3 ende chimwe chinhu chavakataura ndechekuti vakabva vataura vakati mari yamuinayo yamamufanira kuti iye zvinezvi yetemu inoyi yamamufanira kuti mumubhadharire chimbotangai mafamba nemwana saka mai vacho vakazoti variko ndipo vakazotsvaga kuti saka toita sei zvikanzi pane mumwe andaimbe ndichiziya asi haamo muno munyika asi izvinezvi pane ava vanonzi vachapona asi vari kunze kwebhulawani saka ndiko kwamunofanira kutoti mutoenda ikoko kune vamwe asi kana muine vamwe wenyu vamunoziva vanobatsira saka ava namai vakabva vatora phone number yasekuru tikati amanje zvino zvatisina kana nesendi rese kana mari nekuti marwisirwo ati atichiitwa vacho ndekuti kunyangwe nebasa rakwangu rakabva ranzi tamutorera basa rake handidi muri kupaona ndabva kun'anga yeChipinge ndaenda kun'anga inonzi yatumira bere kunobata klasi yemwana kuti asatombofira akapasa handidi saka panozonzi bere parakazobviswa ini ndaishanda pakambani yetenari ndobva abva amanifesta zvaachiti mandibvisa kubata klasi yake asi kuna baba ndarova basa ndega pacho pakambani ndichimiswa basa handiti muri kupaona saka tazodaro nedambudziko remwana wedu nekudya sipo ende chinhu chacho changa chakangwara nekuti kuti aoneke kuti ari kudya sipo yacho zvaitonetsa asi mai vacho vaiti votozoona banga rine tusipo-sipo totozoita zvekuvhundutsira nekuti munhu anochochora ndini ndaitomboona handiti taimbofunga kuti misikanzwa unomborovaka uchirova asi takazopedzisira taona kuti iri dambudziko iri harisi riri rega asi rine vanhu vanotirwisa mukati meupenyu saka ipapo takabva tawanawo kuburikidzawo naprincipal uyu akatobva atipa phone number dzachapona kunyange zvatakazobva pano takazoti todzokera ndikazodzokera nawo kuavari vakati munofanira zvekudzokerazve kuti anyatsorapwa sezvo zvitatore nevhiki rose tiri pano ari pasekuru tinotenda nekutibata kwavanotiita kwakanaka chose tinoti dai basa ravo ramba richienderera mberi nekuti izvozvizvi tine tarisiro yekuti sekutaura kwavaita kuti mwana izvezvi ave nesununguko yekuti achidzokera kuchikoro naye uchanga chiri chishuwiro chake chekuti achidzokera kuchikoro temu iyoyi yekutanga yatopera asati aenda kuchikoro asi iyi tinotenda kuti anodzokera kuchikoro sezvo
vachapula vakatotaura navo kuti mwana nezvino ngachidzokera ndikuvi kuchikoro. Tinotenda musikana uda kuti chii unasekuru nhasi unasekuru achapora unoziva kuti munhu unonotisei kuti apora nekunyaya kana vachirwara tasara vachitaura zvavanenge vachitaura handitika asi zvine zvinongona kuti sekuru alhamdulillah muzukuru wenyu ya ndatoneda kubikirwa tii ngozi munhu akabva kuchipatara kuti uzive kuti mwana apora kana anga ari pabed rest anomuka kana ari munhu wechidzimai anotirega ndimbonokubikirai ukazoziva kuti hana kupora unoona achikubikira sadza mbodza wobva kuti uyu achine chirwere because maoko achiri kudedera. Saka aiwa ndatoneta nhasi ndozva sekuru ndiri kubikira izvi vakati sekuru ndiri kuitira so. Saka ndingoti alhamdulillah isusu chatinoda chokuti munhu wese azive kuti kana tiri panapa tiripo pakurapa atipo pakuti tikanganise vana tinoda kuti mwana ave neupenyu hwakanaka. So Allah subhanahu wa ta'ala dimoni kana raenda mwana kana agara muclass akufanira kuziva kuconcentrata nechikoro uchatauka semusikana wozokera kuwanano vanhu vomuwana azvireve kuti vanhu vakamuona ubva musikana akutoda kuroorwa aiwa achiri mwana wechikoro ngavamire kufona achiti toda kuroora akomana mirai kufona ngiti ambisekuru musikana watakaona uyo akuda kuroorwa aiwa tiri kuti achiri kutoda madigiri kuti aende kuchikoro. So akapedza chikoro aiwa nguva ndeyake Mwari vachamupa maropafadzo. Alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala kutokanganiswa ikoko kutooneka kuti ane chipo chake. Saka ndongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala nezvamaona ndiyo musikana vanaibvunza kuti naye sekuru ko musikana uyo ukumbodya mapepa nesiku ari kurana musei ndikati ina tichazivika ari kumba kwawo. But alhamdulillah vadriver futi nababa kubva Buluwayo kuya futi kuzoti sekuru chindiona ini ndikuda review yangu. So munhu anonetsa ndo paya pamakambondibvunza ngomarobi kutiko vamwana kuti sekuru mushonga usati ndishandira aushande ne one day. Tarisai kuti nguva yakatora mwana achishandisa mushonga. Iwewe munhu mukuru ane mhuri ane vana vake 5-6 unoda kuti upore ne one day. Uyu atora nguva ende achishandisa mitombo zvazviri ende chita sechinhu chinonakidza ndiye kuti wani amai vane mfaro kana amai anga ane godo kutsama kuti chi vakonzwisa kuti mwana wangu angasina kwangosiri kuda kwake asi jini lakaipa kuchichava tinoti majinsi akaipa mashave ane yanopa kuti mwana apare ngozi yokuti angona kukurwisana naamai. Amai vototsama votochengeta godo. Saka ndinokumbirisa kune vese ana amai vanotsamira vana vavo aiwa itayo sai vamwe amai vanotora mwana wavo kubvunza kuti zviriko zvinobva kupi kuti mwana wangu asvike pakudaro. Saka amai vese ngatore kunzwa tsitsi kunzwa chibereko kuvhunduka kuti aiwa mbeta ndirapise mwana wakwabereka anga kutuki. Alhamdulillah. Ndinotenda seunodzidziso yenyu ndorapakadzidzisawo futi vanoona zvirongwa izvi. Tozvati vanhu vakawanda vanosenzisa ma-emotions. Handiti mazvoro. Imi sekuru muri n'anga. Ndizvo. Munorapa mahure. Ndizvo. Anoya munodai. Munorapa madhokita chaivo vakaenda kuchikoro. Chaivo. Varoi. Vakaroiwa. Uye zvakare vanhu muchivarapa muremekedza kodzero dzavo. Ndizvo chaizvo. Imimo zvakare ini semutapu wenhau kana ndichitaura nemi muremekedza kodzero dzenyu seng'anga. Ndizvo chaizvo. Ndosaka mutoona zvakare hurumende yeZimbabwe yakatitendera kunoita mainterview mujeri. Kunointerviewa mbavha, mhondi dzakasungwa dzekuchengetedza zvirimo imomo. Ndinoita izvo futi tichiremekedza kodzero dzavo. Ndakaona pandakaita interview nemuzukuru mazuva akatanga kuuya achitaura kuti iye anoda vamwe vasikana. Ndakaremekedza kodzero dzake saizvozvo. Ina ndising'anga. Ndizvo. Ndizvo zvandingaona. Asi munhu akauya kwandiri akati nini ndozvandiri. Mutemo unondibvumira kuremekedza kodzero dzake iye. Ndizvozvo. Angave musikana anomira patouchline kana muchitaura naye ndinosungirwa nemutemo kuremekedza kodzero dzake. Hazvinei kuti ndiri kutaura naye nepapi ende hazvireve kuti inini ndiri ngochani. Ndakanzwa vanhu nditi ropa ndofunga uri ngochani asi ndinoita interview nemahuri asi andambozva vachititi ndiri huri. Ndinoita interview nembavha asi andambozva vachititi uri mbavha asi handizive chi pamwana yenyu. Saka nekuedza kuda kuvadzidzisa zvakare kuti aiyo zvinhu izvi zviriko uye zvakamira so
unogona kunge iwe uchitotaura uchitondituka mumhuri mako mine munhu ariti ane chirwere akaita saizvozvo saka vanhu hazve vakandiona ndichiita interview nemi sekuru handisi n'anga ndizvo sevasingandituke kuti newe watoung'anga handiti asi saka ngatidzidzei kuita se kuremekedza kodzero dzemunhu wese auya kuzoita se kuzobatsirwa havaida kuti nindituke mwana zvauri hazvisiri izvo zvinobasa rangu ndosaka ndataura kuti kodzero dzaamai dzinoda kushanda pavana vako. Munhu wese noti vazhinji vanoti mwana ari kundipopotera, ari kundituka, ari kundifumura pane vanhu. But mwana iye hakusi kuda kwake. Pane chinhu chakamugara. So chaakuda muprofita here, ndisekuru here, ndiani. Saka torai kodzero dzevana mushandise zvazvo. Musati mimumba kana musina shuga, mowana pekutukira mwana. Nokuti hazvisi easy nokuti mazuva ano haisi yese midzimu, mazuva ese haisi yese mashavi. But vanhu vari kuti mumwe munhu akanobata mishonga vanoda kushandisa vanasikana, vanoda kushandisa vanakomana. Saka inini sasekuru Chapola ndinozviziva kuti alright, izvi zvakuitika izvi hazviite zvakanaka. Saka tinokumbira kuti Mwari tinoenda mbichana mbichana. Tinoita ukama nevana ivavo kuti vakure. Iyo kana tichitaura kuti imimi vatori venhau muchititora nawo, tinozviziva kuti munoda kuzivisa kuti chinonzi chinganga chii, chinganga kupona kwemunhu. Seizvozvo vabereki vari kupupura kuti mwana wedu tanga tine dambudziko, tanga tine chinhu. Hachisi chirwere chese chekungoti munhu anoita BP asima. Icho chekutodya bepa chirwere. Handiti kutoenda mutachiraini, bvunzai kuti ko asekuru wako nambuya wako kune akazviita here, unoona kuti hakuna. Saka fambirai mwana iye muzive kuti ko mwana azoenda kutachiraini afarira chii, nokuti mukarega kuzotsvaga mwana vangwana anokuunzira zvinhu zvisingaite. Nokuti ngozi iri kuuya mumusha iri kukonzereswa nababa, iri kukonzereswa namai, iri kukonzereswa nemwana. Asi ndinotaura kuti vanhu ngavanzwisise kuti zvinhu zvinoda rudo. Amai ava nababa ava, alhamdulillah, alhamdulillah, ndinovaremekedza. Nasu uno mwana wacho mukutaura kuti nhasi ari kunyara, asi anzi ukada kuti nyaya yako inyatse kufumuka ukaisa pamberi pevanhu, vanhu vanotaura zvakaipa, vanoita sei. Isusu wacho takagara pana vamufadza Chapola, inini chinhu chandinokwanisa kushandisa mutombo ndomuza mwana washandisa zvakadai, famba wakadai, idya izvi, idya izvi, kusvikira anobva anzwa mukanwa make mukubuda zvisiri kutesta, nokuti changa chichitesta idemoni. Saka demon even kuchechi ndosaka maprofeti mamwe anoti we cast demon. Asi paanenge achiti we cast demon kureva kuti vari kudzinga mweya wakaipa, uri kukanganisa mwana. Mumwe munhu ari kumira kutachiraini, paanomira patachiraini baibai anotobva aita shavi zvokutoti murume kana kuti anotoziva kuti achitakurana nemurume achienda naye kundorara kuloji, achisumuka achienda naye kokwe, dhimoni ire rakamupfeka rotomudza kuti uya ane 20 billion anobva tomubira nguva iyoyo, nokuti ane shave rekushava nekuba. Saka tinoti alhamdulillah, isu tinoti vazukuru nevamwe vese vaoni panapa padare panapa ativhunze kuti unoshandira kupi, unoshanda department ipi, murwere ndio watinoda. Arasika brain, ari kupenga, ari kurwadziwa, because chirwere, even chirwere atisarutsi. Munhu atotaura vamwe wacho takatogara muno ndotoziva kuti ichi chirwere ichi chaka affecta chiri kubatanidza nechirwere cheAIDS. So munhu uyu anofanira kuti inini kana munhu achitonga ari pakati pekutoziva kuti ari pamapiritsi, ndinomukurudzira as a Muslim, ndinomukurudzira kuti munhu uye ngaadye nyama yenguruve kuitira kuti masoja yake yavakike, yasimuke, akwanise kuzowana chi, nokuti miri wake newhite meat zvikubatana. Saka alhamdulillah isusu tinoenda ma-interviews yesinipa. Patinoenda kuma-interview tinosangana nevanovaka ve-Ministry of Health, because isusu tinorekomendwa ne-Ministry of Health kwese kwese ne-UNICEF, tinenge tichaisa madepartment maboka ese yaya. Saka patinoenda kwekwe tinomukurudzira kuti masoja yake kuti munhu iye yasimbe, yanoda nyama yenguruve, yanoda nyama yemombe, nyama yemombe tinomisa, yehuku, yefishi, totaura kuti netsuro toti icha chopu chopu toramba chiri padhuze aje padhuze kusvikira ropa ravakika mumiri wemunhu. Saka alhamdulillah chinhu chese chinoda Allah. Andidike saka ini ndosaka manizotataura kuti even nhasi kana mangwana munogonongonzwa sekuru tachitaura nawo nezuro naye mukoma Robert sekuru anzwa adzokera South Africa, aiwa kune kwaita emergency, kune mumwe murungu ari kuchema hama yake iri muhospital, asi nezuro akanditi please
sekulicha polo ndiitirewo wakambotibatsira asi ndiitirewo futi mukoma wangu ari muhospital kuti agone kubviswa because kensa yacho pairi pacho aipisike pairi pacho iri kuda kuba saka inini ndakasangana nekuti wakambotibatsira ndibvisirewo kuti abude muchipatara umubatsire alhamdulillah kuchipatara kunofiwa kujeri kunofiwa pana pachapola pacho panofiwa saka alhamdulillah isusu tine macertificate yokuti nasekana ndikafirwa nemurwere ndinoenda kundotaura because anenge auya akaneta kani aditi saka musanyare vabereki vamwe muchasiya vana vachitambura vasikana fanikiso muchiti tikaendeko kuyoku mukoma Robert nachapola ndofunga mene zvaari kuti atidi vana tinoda upenyu hwevana alhamdulillah saka kana mukatonzimi mukuenda kunda interviewa vanhu ari mujeri kana indikanzi sekuru nhasi toda kuti mumboona asungwa kune vamwe vanhu vakatopinda mujeri vasina mhosva asi nekuda kwekuti koti rinenge ichiedza mutemo asi pane zvinenge zvaitika dhimoni rinenge iita kuti uyu anofanoenda kujeri mhosva ngaapomera asi dhimoni iroro amurirapi zimobva kuti akaponda ndezvakezvo alhamdulillah dai kuti ngozi airipwe ayaitaurwa nezvayo ndosaka muchiona kuti mamisha mukaenda kudande kupasa kumuzarabani munosvika vachibika doro rekuripa ngozi yakaparwa mumusha menyu saka mungori ngozi iyo inobikirwa ngozi inotengerwa machira ndakaenda kuMozambique vanotenga machira matsvuku munhu wemudzimu wengozi kana takauripira unozopesa warapa mumusha medu alhamdulillah saka musati ngozi hatisi kuda kuinzwa ngozi iyo ngaitoriwe naiye ndiani mwana abatwa nengozi kukanganisa alhamdulillah rabbil alamin amin aya manja basesekuru alhamdulillah anditi wanzwa baba wachitaura ukona tasara tiri 3 muno inini nasikuru munoda kugara naye padhuze saka pachisina chekunyara anditozvo ndosaka ndabvisa kutwa and chinhu chiri kuitika panapa andoona even maperedzi ako ari panapa inini tiri panapa sekuru ari panapa toda kubatsira iweyo nyadzo zvinzo iwe uda kubatsirwa uda kubatsirwa uda kubatsirwa handiti saka ndozoti pazvinhu zvese zvinenge zvichikunetsa pazvinhu zvese zvawakasangana nazvo vabereki vako havazvizivi handi kuzvinzwa nditozviziva zvavataura izvi ndizvavanoziva asi vane zvakawanda zvavasingazivi uri kuzvinzwa ende munhu anozviziva ndiwe saka ndoda kutaurira inini nasekuru because mishonga yese ikai ida kubatsira iweyo handi kuzvinzwa saka ndoda kuti utaure chokwadi chako chese kuna sekuru zvakatanga sei zvinezvi kana wakatanga neshamwari kana ndowakapinza shamwari mazviri kana zvakaita sei taura kuna sekuru zvakatanga sei inini ndakatanga nekujesi green bar so ndaenda ndiri kusiyari ndishiwa chamainform ndiri grade 2 ndishiwa chamainform yaive Saturday so ndakabva ndangonzwa sipo yaichinwirira green bar ichinwirira so ndabva ndanzwa moyo wangu chiti idya testa inonaka ndobva ndakabva ndatarisa kuti hapana vanhu vakanitarisa ndabva ndatesta ndobva ndanzwa ichinaka ndabva ndati ndiri kuchikoro ndobva ndakabva mapepa ndatanga kuti ndafomu 1 so ndaenda kuti kana ndakadya masipo ndichidya sipo ndaiti ndikadya sipo ndomwa mvura ndobva ndanzwa ndakaguta ndobva ndanzwa pawa sometimes ndingatombochima nepo ndibvunza kuti ko wadyei ndobva ndingoti hapana ndangoti kana green bar ikauya ndabva ndacheka pisi yangu yesipo ndoswera ndogara ndakaichengeta ndichidya ndikava tagara mayezi tichigara kusvika ndanyora grade 7 naform 1 ndopa ndakatanga kudya mapepa white page ndaingodya white page chete zvakatanga sei kwava futi voice iri kana kuti chakati chakakuattracta kuti utange kudya white paper ndai ndiri muklasi so ndaigara kubig seat ndiri 1 pakona so zvakangoitika pasipo ngoti testa pepa rinonaka izvo ndakaita ndikabva ndangobvarira pepa riya ndabva ndaripita ndikatangira kupita ndabva ndariisa munhu ndabva ndadya ndabva ndanzwa chitonaka but ndandisingari svipi ndabva ndarimedza
so ndipo pandakabva ndabva ndaenda kumba. Pandaenda kumba ndipo pandaiti ndichidya, pandakadya sipa ndipo pandakabva ndanzwa futi chindisanganisa zvese nepepa. So ndaiti kana ndikadya sipa ndobva ndadya pepa ndobva ndamwa mvura ndobva ndakuta. So ndikadya sipa ndodya pepa ndobva ndamwa mvura ndokuta ndonzwa simba. Ndikati kana ndichitemwa nemusoro paipai chitemwa nemusoro stereki ndodya sipa handimbodi mapirizi ndaidya sipa ndobva ndamwa mvura ndodya pepa ndobva ndaita right. Ndikangorwara ende ndipo pakazotangisa zvokubuda pamba ndakatanga ndiri grade 3 ndangoti kana ndakagara so anytime nyango pakati peusiku nyango chiti manje ndiri kuprimary ndaimubuda ndichienda kwana tete ndaibuda ndogara panze then kana kwamanheru kwavira ndoenda kuna tete ndonorara kuna tete ndomuka makise ndonyepera tete ndovanyepera kuti chirara ndokuendesa kumba mungu wamakise. Uniwawanyepera kuti chaita chakatanga kuti uzongoti wakagara pamba ungobva pamba ubude chii chinenge chaitika? Handizivi, ndaingonzwa zvichinzi buda chete, buda pamba, buda. Kana kuti kana mama vanipopotera paipa vanipopotera stereki ndainzwa hashani ndobva ndaenda panze ndobva ndaenda nogara ndega ndochema. Ndikapedza kuchema ndobva ndangonzi buda. So ndaita kunge ndikubuda ndikuenda kutoilet ndobva ndaenda buda ndoita kunge ndikuenda kutoilet ndosiya dhoo rakashama kuitira kuti vangonzwa kunge munhu apinda mutoilet ndobva ndatoenda. Ndipo pandaenda ndosvika ndonyepera tete kuti mama wazondirova hei ndikazobuda pamba ndichimhanya ndichiuya kunoku. Ende kwatete kwaive kure taitopfuura bridge raive rakazara raive rine mazungusu kwamazungu zvaitonzi tisafambe manheru but ine ndaipfuura ipapo nyange nguvai but paisina chinhu chaitika. Ndopfuura ndoenda kwatete mangwana makusense ndeti vachigeza indaibuda gate kuitira kuti vasandiendese kumba ndobuda gate ndonogara kusporo ndonogara kunofamba kurailways ndinogara ikoko ndosvara ndiri 1 ndakagara ikoko ndisingambonzwi nzara ndandisingambonzwi kuda mvura ndakangogara ikoko ndichingoda kungogara ikoko chete zvikatiti vazondiwana ndozodzokera kumba. And then ndafomu ndobva ndakatanga kubuda ndichibuda ndoenda mumwe musikana naye aigara pane student pamwe ndobva taenda tese tobuda toenda ndiani nenjiba inasani ndakuziva kuti vanhu vemumakokwana isingavazivi so iye ndianyanyoziva vanhu nyange shamwari dzake dzimwe dzinogara dzoga dzisina taita kutamba nevanhu vava vahombe vaya taiti singatambi nevasikana taitava nevakomana chete. Ndipo pandakabva ndafila feeling yaye kuti kana mukomana achindinyenga handimbomudi ndenge chitonzwa kuda kumurova chaiko murova sitere kuti unganyenge nini nditori mukomana siwo wakutondinyenga futi so inini ndainyenga vasikana ndodana nevasikana so neuyu makakonekitana sei akasingakuendesa kunzvimbo uyu musikana uyu taitamba tisobva tichivadiki tibva tichiri vana mama vanoti kubva tichiri vana mama vachindisiya kumba kwavo so taive mafriends so naiye anga akubuda pamba achiita but iye aiitwa namai vake mai vake vaimuti enda panze enda kunotsvaga varume notsvaga varume then inini ndokuita seuya nemari todya mumba so mama ndizvo vaiva kufunga kuti neno ndoenda kupi but inini asingatomborina nafeeling yevarume ndaingoda vasikana chete. So ndipo patakatanga kubuda takatanga tichienda kuna 11 tichinorara kuna 11 toenda 5 days kana kuti 6 days kuti vozondwana ende nitodzokera kumba. Ipapo maiswera muchitei zuva rese 5 days 1 2 3 apa hauna sipo apa hauna mapepa ipapo wairarama sei?
ndaisingadyi ndaiti kana ndikadya ndipo pani ndichipedza kudya kana ndichiziva ndine chikafu ndinotanga ndadya sipo ndomwa mvura kana pasina bepa kana pane bepa ndodya kana kuti sipo isipo ndaigona kudya bepa kana ngangoona bepa anyway ndongotora ndodya so ndikabva ndeni uya musikana wayo akabva abva azvitakura then musikana pakazvitakura ndakambomira ndito achindiendesa kumapostori achindiendesa kune vamwe vanhu naivana vachinotinamatira ndikamumira ndikamira iye akazvara paakazvara aigara kumba kwemurume wake akazvara akabva akangogara 2 weeks chete akabva asiya mwana akabva uya akabata handi tabva tabuda tikabva tatoenda tikaenda 6 days tikaenda 6 days abva azotsvaga imba abva atiza kumba kwavo ikoko kwaigara kwemurume wake anotsvaga imba kunonzi kunumber 6 ndokakaenda notsvaga imba akabva anotsvaga imba ikoko so taita kuita sei murume wake achimupamba murume akanga kugara kusana achimutumidzira mari yekubhadhara rent nechikafu so ndipo pataiti kana ndakuda kubuda ndaingobuda ndobva ndaenda ikoko nditi vasingazivi nongobuda ndoenda ikoko ndonogara madhezi aninoda nyangwe 1 month ndiri ikoko ndipo pavanozosangana neni maybe munzira obva vanditorera obva vauya neni and then patikazoenda papaya ndizvaingoitika chete kozvitatu zvinongataura zvavo 3 ndakaritora ndiri form 1 kuchikoro nemwe mukomana naye aive mukarati so aiuya nemushini wematatu but tatu iri ndakaritora ndisingazivi kuti richaita chii tatu ndangoona vamwe vachinodhrowa so ndafunga vachichi chinogona kuita sei kuzodzimika ndabva ndangoenda ndabva ndanoti andidhrowa apa ndabva ndangoti ndiisewo love apa ndabva ndadhrowa akabva atanga wadhrowa nepie ndabva ndadhrowa nepie ndikabva anoita nemushini wake but ava ndazondiudza kuti inenge riri tatu harizobvisiki ndipo pandakazogara naro pachizvimba ndichibayiwa nemabayo apa kubva ruoko rwese ruchibayiwa nemabayo kusvika apa pahana ndipo mama pakazondiona rimwe day ndichivhura fridge ndichida kuti ndongati nditore drinking fridge ndavhura fridge ndakabata pagasi stove nerimwe ruoko mama vachibika pastove yerokuzini ndichivhura nemama ndipo wakarowa netatu wakavati koichi avanati apana ndakadhrowa nepie watangisa kupopota patopisa ayinya kuti vandipise sisi vangu vaivepo ukabvati hai nzampise vakavndipo vakanditi usasadhrowa matatu chichi navo ndarekeza kudhrowa but ruoko rwangu urwu runotora neproblem yekungoti sometimes manheru unogona kungonzwa chinji chindifamba choswandibaya apa kana chondibaya chongoperera apa chobaya stay for a long time chinenge chichingobaya ruoko rwangu rwotopera simba ruchabata ruchaiti chii kona vangu ndanzwa ndidi vachava kuti makamboenda mukatenga grosari zvakafamba seipa vamukuru vaiti kana vachienda kumusha every time panoenda kumusha nongoti vanoda kuenda neni ini nyangwe ndikati this time nda kumboenda nemunina wangu because ndiri kumusha ndiri 1 ninge kuchibhuwa vairamba voti hai ina ndifambi nevana vakawanda nongoda kufamba neyo chete so vaibva vanditi topinda mumota tobva kumusha patinosvika every time patinoenda musha patinosvika pachopisi yemuchivhuya topinda mukati tichingopinda mukati tongosanganiswa tongona vaya vanenge vari pamadhopa nevaya vari pamativi kana kuti maneja anodzika oya oscoti muresa ovati nhongai chinhu zve 1000 matrola e1000 matrola anenge ari 3 anzi nhongai matroli 3 musadze zvese zvamunoda mukati
inini ndasingamboani kana chinhu. Pane rimwe dhera ndikati ndinokumbira kuita sei, tora mapedzi kana kuti ndotora mbuya drinkira vanofarira because ndaienda kwambuya ndasinganomba kwavo. Ndotora mbuya vakaramba ukati hai iwa kutore chinhu ndinenge ndichingotora ndini panapa ndawinzwa saka wewe ingonibetsera kumhunga zvinhu zvinodikana mumba. Panenge ndichivabetsera every time pandaenda navo kumusha bhero ndizvo zvatengoita. Ndingoziva kuti tongosvika tichingowana zvinhu zvemahara. Vaiti ndawiniswa mukadzi wavo kana akuuya kuzotakura nemota vaifonera mukadzi wavo kubva uku kana chakwira bhazi vaifonera mukadzi wavo kuti auye kuzotora chikafu nemota. Mukadzi wavo uya nemota oskovhunza kuti ko chikafu chese chimachiwana kupi imi mamuchiti chi ndina mari obva vati ini ndine mari yekutenga matoilet machemba aya ekuti vanosisa kumba kwavo vakavaka futi zimba zihomba. Vobva vati mwana iyeyu ndiye ari kutondiita kuti ndiite sei ndiwane chikafu chese chekuti mudyiwa. Saka kana ini ndotofanirwa kusvika saka ndosaka muchifara zvokuya naye zvikanzi nekuti ndiye anoita sei anotori nelaki rekutoti ini ndiwane chikafu ndiye anondi zvikanzi saka imi mamunongera chii zvikanzi vanobva vati ini ndati handisi kuda chii then inobva ndangoramba ndikanyarara kubva mubla wayo apa vanenge vanditora makusensa ndisati ndadya. Vaigona kusvika ndakarara vodigeza 10 ndoregedza kudya ndozonosvika kumanheru kuma7 kumba vachimbofamba vachimira havatombonditengere chikafu havatomboti chinhu. Imwe ndikati ndane nzara vaingoti iyo mvura kuseri kubhuti umwa mvura iyoyo ivo votenga chikafu vodya vonodyira imomo machikeni navobuda mumoto vonodyira imomo machikeni vobuda voya vogara voti handi toenda vozonodya kumba kumusha kwambuya mugwanda yazvonodya. Chaiita kuti vatenga gurosari kuti matenga gurosari muri mese ivo vorisiya sei? Handiti gurosari racho raizen uya kwamanga muriwo handi maitenga gurosari maisiya mushopu mamusingaritakuri? Tairitakura. Vai ndipo pavaifonera mukadzi wavo kuti auye nemota kana tauye nebhazi. Kana tauye nebhazi vaifonera mukadzi wavo kuti ngauye kuzotakura gurosari nemota. Kubva manga mausangana pa uchinzi ndi mukasangana unovatiza kana kuti munenge mpinda zvaifamba sei? Ivo ndivo vainditiza. Ini ndaiti kana ndikati parufu rwasekuru vadhidhi vamama ndaiti pavakauya parufu pandaenda kunovamhoresa ndi baba vangu ndonovamhoresa ndakufuga mati ndivamhorese vaibva vaita kunge vari kutaura pafoni vobuda voenda. Kana ndikasangana navo kana kuti vari mumba chipinda mumba ndichibva kumwe kune imwe rumu ndichida ndichiuya kune imwe rumu ndisangana navo kana nda kutaura navo vaibva kubudisa foni voita kunge vataura pafoni vobva vatobuda nedhore kitchen vobva vatoenda. Mubva kusvika tanosvika kumusha ndaizama kuvataudza vasinganditaudza vasingatombodi kutaura navo nyangwe natete zvazvatombondi kutomboiona kana kuti kuita sei. Tete nyina vadhidhi sisi vadhidhi naivo vanoteverwa neava vamukuru totombodikana kutombotana. Ndinokwata kuti kuna mai hauna kana respect munoita kunge masisters chii chinenge chiti amai unowana sana? Taura zvinoitika kuti imhosva yangu vatida kunzwa zvinoitika pauri so that sekuru vanyaziva kuti dambudziko rando kunobatsira muzukuru wangu. Ndaisingadi kuti kukutsiura vakanditsiura ndobva ndanzwa hasha ndobva ndanzwa kuti daenda ngovarova kana kuti daenda ngovatsipa kana kuti daenda ngovarova nechimwe chinhu vongofa kawanda ndizvo zvanenge ndichinza. So pakuvarova pakunzwa hasha ndobva ndangoti handifaniri kuvarova ndipo panozonzwa kuti hai beta usavarovi
mwanenge chiti varove vauraye then imwe nenge chitariswa uraye mai vako chichi so ndobva ndakula down ndobva ndangotangisa kungovapindura ndiyo the best way kuti ndizviavoid zvekuti ndivarove ndovapindura kana ndongonyarara ndochema ndovaignore ndogona kugara 1 month yese singatauri navo pa 1 month everyday unenge waona sei vanenge vachitoka kutadzira vanenge vaita sei venesikati vanenge vachitondipuwa so ndinge ndichingomuka makuseni handitombovataudzwa kuti mamuka sei handitombonyange vakazama kundisekerera handitomboseki ndongoramba ndikangovatsamura kuti vandipopotera ndoramba ndakatsama kushamwari yako zvaaita zvevarume ivo anombokubvunzira kuti kwewewo sei usiri kuita zvandiri kuita uchiita izvo shamwari yangu yaitouya nevarume pataita kugara umba kwake yaitouya nevarume ichifunga kuti nini varume iye hanamboudza kuti nindoda zvekudanana nevasikana aiuya nevarume tina kuigira mukomana chichichi paanobuda indosara ndakudza mukomana kuti sana neni handiiti zvevakomana inini ndiri lesbian handitombodi kana kunzwa kuti pane mukomana vile handisi tomboda kana kumwe nyange sesi vangu ndaitovaudza vachitondiseka vachitoti vaitofunga ndokuseka pane rimwe dhera ndakatoudza namama vachiti anamama ndivafarira kuti unoita zvevakomana chichi uri kubva kune mukomana wako pane mumwe mukomana vakatomboti inini ndinotamba nevakomana nditamba nevasikana so ndaindiri kusertepi ndakamira nemukomana tichitotaura nyaya so dhinzi vakasvika vakafunga kuti nini nemukomana tinodana naye kwatori manheru vakatoti nini nemukomana tinodanana mukomana vakuda kumurova kabhatiza inini vakabvatonditi unotoenda ikoko ndakutonokurodza ikoko togara ikoko because ndandichengeti munhu adana nevakomana mumamangu achiri kuchikoro vakatonondisiya ndikasara ndichibuda mukomana so ndiye vanongotaura naye zvake vanenge vachingoti ndinodanana naye ndikangobuda panze manheru but ndakazombovaudza rimwe ndi kuti ina handidana nevakomana handitombodi kunzwa nezvevakomana ngokurova handitombodi kurova ina handisi kuda zvevarume vheye musatombotaura mama wakatoti iwewe utaona zvekuti haudi zvevakomana saka uri ngochani here uri chii ndabva ndaramba ndakanyara but ndakatombozvitaura but izvozvo zvekuti nini ndodana nevasikana zvinozikanwa kuchikoro kwaye zvinozikanwa maprevious schools avo neni chete ndizvo chete tiri kuchikoro izvozvo vanhu varivo ava vandaidzidza navo nematicha because kuchikoro ndaisingatombodi kuruka kuchikoro zvose zvandakadzidza zvairuka indaigera sevakomana ndaipfeka semauniform evakomana mama vaiti kana kanditengera sketi ndaitengesa ndotenga uniform evakomana ndopfeka zvevakomana zvese zvinenge ndaingopfeka semukomana chimwete semukomana kumba kuzopfeka masketi kumba kunenge kungori kuti berikasaniona handiti saka tiri papapo ndinyasenda straight to the point iwewe uri mulesbian unoda zvavasikana ende vabereki vavo havazviziva kuti ndo zviripo handiti kufunga kwako iwewe takavaudza kuti ndo zvauri ndo zvaunoda vanozvigamuchira sei because ndinoda kuti ubatsirika nepazvinhu tu kuve mulesbian ikodzero dzako andozvinzwa kuve mulesbian kune vamwe vanoti idemoni handiti kune vamwe vanoti its biological saka even ukaita mulesbian zvimwe zvacho kana zvakazvarwa zviri mauri hazvibviswe nemushonga kana nemweya mutsvene inonzi zvinoenda kuchechi vanhu vachinoti fire saka ndoda kuti dare iri rikubatsire richiremekedza kodzero dzako asi ana sekuru vakazopinda mudare deep vakazoona kuti mweya wacho uri pauri uri kukonzerwa nezvimwe zvinhu vopatsanura tozvisira umaoko wavo uri kuzvinzwa asi kana zvisingabatsirike
nekuti kune vanhu vecommunity yako ndingida kuti zvisiwe zvakadaro ndopanzwa saka pandinoona kuti ndakuzoona kuti nasekuru nyaya iyoyo kuvabereki vako inozosvitswa sei even uchibatsirwa padambudziko rawinaro remhepo yekudya mapepa yekudya sipo neinokubvisa pamba handiti zvichida nekutsanangura kwawaita kana paine veukama vari kukupinza mazviri kubatsirika saka iwewe kufunga kwako vabereki tovaudzira kuti zvevakomana avo vaudze vagare vazive kuti vacho vasazonditi ndinoita zvevakomana kana chibuda panze nenichivinga vakomana kana kuti mukomana nenge achingopfuura parodho ndimhoresa vafunga kuti ndodanana naye kana kuti vovhura mafoni angu mune macha mune madokudzi nini manhamba evakomana shamwari dzangu vanenge vachiona zita remukomana vofunga kuti vese vakomana vangu ndodanana navo ndaunyari nazvo kuti unomesbia Zim. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.